For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV. Ndiangani kunuguri Twalisa kuno kuna sekuru. Samira maziro. Samira maziro. Bwino chokutanga ulitani. Anzi chokutanga na sekuru wakadi. Ulitani kumui. Wakadi kumba. Bwino. Iweu nkani yako ndaichitambo kale. Nawe yako ndakaita kubva kale. Udabwera panapa uchitambulambo chikulambo Fidelity. Wakauya panapa chitambudziko chirugara Fidelity. Nankani yakulolewambo na mamuna angwana na 30. Nawe kurorwa nevarume anosvika 30. Apa unochi 30 Apa waane wechi 31 manje. Utakulolemba. Kuti akurore zvakare. Iweu ndobva ti ufuna kumenyambo go back to sender. Ukati sekuru ndoda kurova go back to sender. Ndakati bwino. Ndikatayo zvakanaka. Reka ndikumenyere. Reka tirove go back to sender. Ndidamenya bwino go back to sender yakombo. Ndakarova go back to sender yako. Ndakhala madzuva. Ndagara mazuva. Rimwe dzuva manje. Zuva rimwe chete. Ndafonera wambo na titi wakombo. Ndakafonerwa na tete wako. Sekuru wakombo. Sekuru. Nzadzi ya mama. Nzadzi ya mai. Kuti tiyo ndibda chitankani arasherambo. Kuti ndimi makaita nawe arashewo ere. Ndakati bwino ndine. Ndakati chokwadi ndini. Zvanzi tiuma chitikumbirambo rekerero. Zvanzi tokumbirawo rekerero. Ife mpande dzati mama wari fiti tagutsikana nadzo manje. Isusu tinoziva zveshuwa kuti mai vedu muroiba tagutsikana nazvo. Tikukumbirambo rekerero. Takumbira rekerero. Tikutsvaga nhumba dzarashevo asi kuchita. Tikutsvaga nhamba dzarashevo asi hadzisi kuita. Akachita sort mashi. Wakaita laki. Ndikati nada mundada imbana nhamba dzinhumba dzarashevo ndiribe. Ndikati aiwa inini nhamba dzemusikana wainini handina. Achirava kuti mama akudwara manje. Ataura kuti amai vari kurwara. Ufuna dafiriseri. Waakuda kufa. Ndikati nada Robert Numbers. Nhamba dzaRobert dziripo idzi. Vatanga kureva na Robert. Vatanga kutaura na. Sekuru wakombo iwewe wachiti nhumba dzako dzikukana. Sekuru wako iwewe wachiti nhamba dzako dzikuramba. Udasabwera marimwe dzura. Wakazoya marimwe dzura. Vazodudza navhoya adasafiriseri. Wakandiudza kuti mbuya vaye vakafa. Chadidi chimwe chione. Chokwadi kuti vakashaya. Chokwadi. Vadafiriseri. Vakafa. Wakashayika musi wechina. Apa ndaibvanza ere vambo mafara kuti vaire vambo kudaro vangachita. Vanhu vakachitaura marwariro avanga vachiita. Vachirotomokambo. Vairotomoka. Unozvidziva toto? Unoziva? Hapana akambondiudza kuti ndozvavari kuita. But sekuru wako akandifonera mubasa. Sekuru wako akatondifonera inini. Nanhumba dzekuAfrica tusu. Nenhamba dzeku-South Africa. Adaleva na Robert. Vakataura naRobert. Panja. Panza. Unozvidziva toto? Unoziva? Achida kuti nhumba dzako wasi kuchita. Achiti nhamba yako iwe haisi kuita. Tikumbira na shero atsudzure avho. Tunati rashevo asunungure mbuya. Asi tombole vamude dzidakatika nhumba dzakombo. Asi dai nhamba dzako dzakabatika. Waibvuma kutsudzura ne. Waibvuma ere kusunungura kana daiwa? Inini hangu ndandisingabvumi nekuti ndatambura nguva yakareba. Ivo ndo vaifana kutanga vandisunungura. Chadidi. Chokwadi. Kwa mamuna wako wachitrenda umu. Kwa murume wako wachi31. Akuti tani. Auda kurora. Achatodi. Akuramba pomwe. Akuramba. Bwino zvakuchita manje kuti yakafiriseri. Saka zvinhu zvako zvakufamba manje nokuti muroyi wako aenda. Abairamba ari kuramba achiti wechi31. Pandakadonha akabva ati ndaneta nekurwara kwako. Akwatotanga kutanga ari kutoona gudo chairo. Asi musaka muchiri mese kumba? Naye? Ayo. Abaenda. Saka urugara upiko usiri kubatika nhamba dzako, hama dzako dzakazotifonera. Tikapedzera ndakufonera nzi talent iyoyo. Urugara tika ndechekuti pandakadonha. Mukomana iye ndiye akatondibatsira kundiendesa kuchipatara. Saka iye akafunga kuti kurwara kwandaita ukudonha kwandaita ndichakasika kupora. Saka ndakaita mazuva ndichingorwara. Ndisina mari yerendi kana kudii. Vanditi chande unofanira kugara kumba kwani. Inini ndakawaka ndonokusiya kumba. Chikafu ndichikutumira uriko.
Saka ndakazoramba ndisingadyi ndisingadi ndichingorwadziwa muchest mumu nepadumbu apa pandakadonha napa ndo painyanya kundirwadza. Ndakazotongoona iye atochinjawo akutoti kana hazvichaiti. Ndo zvakaitika. Saka wakugara wega ikoko warugara? Zvokuti ndakutotsvaga basa chiti ndikatanga ndatsvaga basa ka nekuti ndinoenda kumba kwani hapana kwandokwanisa kuenda. Chero pandailoja pacho dai ndakaramba ndichigara ka zvazisingaiti noti nendodwa nenge vachingoda mari yavo havambotarisi kuti uri kurwara. Saka vakazokufonera sei kuti ambuya wanyaya iyo foni yanga isingaiti? Nekuti kana neniwo ndakaedza nepese pandogona foni yako ichiramba, hama dzako dzanetsa kuti zvino hama yedu yofa here. Chakaitika ndechekuti gore rakapera pane vamwe madzibaba vanga vati vari kundida kundiroora. Takatombofambidzana zvakanaka mazuva vachibva vati inini mukadzi wangu takarambana asi ndoda kutoroora zvekukasika. Saka vaiti vanga vatobvuma madzibaba ivo, ndakavati tinotanga taenda tese kwasekuru nekuti matsotsi inini ndaneta nawo, vakatobvuma zvakanaka. Saka taifanira kuuya kwasekuru December. Saka December iwo uchitanga madzibaba ivo vakabva vaita accident, bva vachikoka ruoko vakafa munhu umwe bva akuwara zvisingaiti, bva vafamba kwavakafambawo zvikanzi imhepo yemusikana upi iye madzibaba vaibva vatotanga kundiignore. Saka ndo vakatondiudza kuti hanzi mbuya wako waita sei, washaika. Asi mama nhamba dzavo ndinadzo, havana kana kumbondifonera. Vamwe vanhu vatoonadzo nhamba dzangu, hapana kana kandifonera kuti mbuya wako wafa. Madzibaba ivo ndo vakatondifonera kuti waenda here kunhamo kwambuya wako vari kunzi wafa. Ndikati handina. Saka vazodzora pane wakafonera here kuti ichokwadi here? Ini ndakazofonera mama, nhamba dzavo dzibva dzaita, ndopakatongonditi mbuya wako wafa uri kuuya here. Ini kana kuti ndivaudzawo kuti mama inini wacho handisi kunzwa musheka, nekuti pandakadonha vakaudzwa kunzi mwana wanyaita sei adonha uyai. Vachibva vati baba vati handina mari yekutambisa murume wavo, vati handina mari yekutambisa kuti uende kuHarare ikoko hazviiti. Saka kuti ndichavaudza kuti ndiri kurwara iwo wacho wahambobvunzi kuti uri sei. Saka unenge wachitopedza nguva, hapana zvaunenge wachiita. Saka pane bvunzwa nasekuru kuti dai wakanzi tsudzura mbuya back to sender yakanga yatova nasekuru, waivasunungura here? Ini nhangu ndandisingasununguri, ndotoda kuti sekuru vaenderere mberi nekuti ndoda kuti sekuru vaenderere. Izvezvi futi Ndoda kuti vaenderere mberi kuitira kuti zvinhu zvandinorota izvi zvinyoka idzidzika idzidzi. Ndinorota zvinhu zvakawanda, handizivi kuti ndoda kuti kana vari vese vanozvikonzeresa vapere, ndigarewo zvakanaka. Vapere kufa. Aiwa. Zvazviri kundiita inini ka ngazvidarowo kupi ikoko wanzi kuti zviri kudi hazvinakidzi ndichigara musango kudai so. Hazvinakidzi kuti chese chawabata hapana chinofamba, hazvinakidzi. Namai wako chaiwanita wasiri kuona mwana wavo wakabereka amoti havarwadziwe. Kunga chibage wanuka chirima chinoda kutoiswawo fertilizer nekusakurwa, handino kuti ukohwe. Saka kuti kutaura kuno kwamai ava hatombozoti uri kuno. Ndatoshamisika nezuro wakandifonera zvikanzi uri kuuya here kunhamo. Ndikati ndina mari, kana ndinayo ndinouya. Nditoone sekuru vaya vekusouth vaya vakabva vatotaurawo neni ipapo zvikanzi uripi. Saka foni yavange isiri kunyasa kuita bva yangokata. Masikati ano mama futi bva wafona. Ndikati ndiri kwasekuru. Ndokwandiri, ndozvandavapindura. Ndavati ndiri kwasekuru. Vachibva vangoti bva watokata hapana zvimwe zvavataura. Saka tozoti iwe wausokwanisa kuenda kunhamo, hama dzako dzazokutsvaga paita funeral yambuya, uda kuvati chii? Tomboti waenda kurufu wanosangana navo vakugadzika dai Rachel takakona pa social media iwewe ukanzi takuitira go back to sender iwe ukabvumirana nazvo
go back to sender yakaitwa ambuya vaya vakazotanga kurotomoka vachitaura zvavaitaura iwewo zita rako raita sei raibuda ipapo kwawakafamba kuye kukaitwa go back to sender ndokwavarwarisa unoti chiinazvo uchipindura hama dzako? Inini ndinongokwanisa kuudza kuti inini handina chekutaura nekuti handiti makuriro andakaita muri kumaona maimaona mimi kubva ndichikura kusvikira pandiri nhasi. Zviri kukunakidzaiwo here mese makabereka mune vana? Zviri kukunakidzaiwo here makuriro andiri kuita kuti dai vari vana venyu vari kurarama mararamiro andiri kuita? Kurarama mombe itorina nene kadhi rekudhibha. Ndinongovati vari vana venyuwo mainzwa sei? Mainzwa sei kuti ndinorarama kunga imbwa? Imbwani dzinotonobayiwa. Imbwa dzinotonobayiwa haminoti ndorarama kunga shiri yekuti yangoberekwa namai wayo ikangogona kubhururuka yakutoenda. Ndo mararamiro andinoita inini. Handizivi kuti zvinoda kuti ndinyase kuita sei. Handizivi. Saka uda kubvaudza hama dzako futi idzodzidzi kuti kana paine ane ruoko pakutambura kwako zvienderere mberi sekuri wawedzere. Aiwa ndinotaura. Taura ndoda kuti vazvinzwa handa imamu tauri navo ndoda kuti vazozvinzwa vachikuona semaonera vako. Ini ndoda kuti wese akaisa ruoko paupenyu hwangu pakutambudzika kwangu neari kutumira imbwa idzi dzandorota dzichiita zvadzenga dzichiita ngazvibate iye wani wavo akaenda pasuyuka ngaateere vamwe vake. Ngaateere vamwe vake. Inini ndisunungurwa upenyu hwangu huitewo zvakanaka. Kana ininiwo kunziwo ndaita mwana wangu wani kuziva kuti kana ndakushanda ndichashandirawo mwana wangu uyuyu. Pane kuti kana ndichishanda ndoziva kuti ndiri kushandira mbavha. Zvandashanda zviya mbavha dzouya dzotora. Ndikangoda kudai sewo ndoita maaccident. Asi izvozvi ndambozorora handidi kunyepa. Ndane nguva kana. Handichazivi kuita maaccident kana matsotsi chaiwo. Asi kubirwa chete ndokwandakangoita. Nekupromiswa kuroorwa apa manje. Zvaramba. Izvozvi pane ndandakamboudza umwe munhu chiti ndiri kuda basa. Saka pane munhu akatondifonera nezuro achiti ndiri kuda munhu anoshanda mumba mangu anogara kuMount Pleasant kunoku. Kana ndiri kuda munhu anoshanda mumba ndokutanga ne100. Manje inini munhu uyo ndimudza kuti handina chitupa handambokwanisa kumudza. Ndokuti sekuru wandibatsirawo kuti ndiite sei ndikwanise munhu uyo anditambirewo ndikwanise kunoshanda. Kuti ndimudze kuti munhu wanenge washandira hazvituti uzomudza situation yese. Umwe anobva atokurambira ipapo. Asi basa nditorida zvechokwadi. Kuti ndogarawo pabasa paya ndotaura nabamunini wangu. Munin'ina wababa wangu wakabvuma kuti wanditorese chitupa. Saka panozoda mari yekufambisa neizvese. Ndikakwanisa kushanda pabasa apa ndoenda ndonotorawo bhethi nechitupa. Vese namainini wangu wakati zvinoita kuti wanditorese. Zveukuku ndochitore gangu kana kutsika tsoka yangu kuone kuti ndakabarirwa matambudziko chaiwo. Alright. Sekuru. Apedza muzukuru wenyu hanzi. Hanzi dana zvitoita wedzerai. Ndiwesere pomwe. Chokwadi sekuru. Watambura. Watambudzika muzukuru. Chokwadi ndouti ndinonongedzwa kana nekamwana kakadai so kanondinongedza. Hapana anondidaidza nezita rangu kuti Rashi. Wananditi Kedi Rashi. Kamunhu kasina basa. Bwino ndapfa. Zvakanaka ndazvinzwa. Rega ndikuthandidzo chimare. Ndikubatsira pedza basa rako. Ufuna kuti usabwera pomwe uchitenda bwino kuti tiumazi zvizvangu zvamwana wako namamuna wako udakarapa. Wakagara apa zvinhu zvenyu kufambira zvakanaka. Chokwadi. Ndine hope dzandakarota sekuru handizivi kuti chokwadi here. Bwino. Ndeyati. Ndakarota ndaenda pamuprofita anga ari muprofita. Asi akanditi ucharoorwa uchatobvisirwa mari. Ndikati inini ndanoita nekuroorwa ini. Zvikanzi uchatobvisirwa mari usaramwa. Saka handizivi kuti
dzadziri hope dzekunyepa here kana kuti zvimara chadidi zvimwe kuita zvinhu zvako profita chakuyamba chitanga kunkope profita chekutanga kuhope chinotouya ambesesa andisisa chokwadi chireka ndikutandise muzuru wako zvakanaka sinokuka nekumborota ndichiridza ngoma sekuru handisi kuti zvinorevei ndorota ndichipinda reka ndikutandise ndikubatsira nasekuru sarechivadzipi aiwa handisi kuti usataura nasekuru esingazivi kuti ndezvekushandiswa futi here zvandinenge ndichirota izvozvo dzimwe ndedzivi futi hope wobva wapi ndorota dzimwe dzenguva ndichipinda mumvura asi ndotopinda nekugotsi ndorota nzvimbo dzandisingazivi ndorota ndichitoisa ruoko futi mumvura pandeurikubudisa ndiona ndakatobata mushonga asi muti wacho ndichiuziva saka handizivi kuti kune kuri kushandiswa here mweya yakaipa here saapa ugara nani vefu ugara nani wewe apa kutaura chokwadi mukomana uyu anga akanditi fana kugara paka izvizvi hatichasi kuwirirana asi uku kwandanzi uya kubasa uku vanditi unofanira kutanga mangwana maivavo watonditi unofanira kutanga mangwana saka ndafonera sisi wangu vari kwamutokoko vakanditi zvinoita enda kupi enda kubasa kana zveukuku zvaramba woenda kupi woenda kubasa kuitira kuti unoshanda wozokwanisa kutora zvinhu zvako ukuona mangani kuchitikako telefoni ngaigara ina moto mali yako yo ngaigara yakabaka familya dzamamadzi kuchambo kureva newewa dzikutanga dzafoni yako kuno vanhu yako iwo ukama hwako wakutanga foni yako kuno foni yako ngaigara ine moto vakukucha manje kuti apa wabwera pamapa apa pauya futi uchaona zvachitika mawakufona mangwana watofona andoti pisa pamwe moto moshi andovatowedzera chadidi sure chokwadi bwino ndingatowedzere pomwe sununguka. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV with Robert Tafumani.